pakudakiwa zvigoitika vachitsvaga mugeto hatikuwanika akeno iripo pabasa pamwe chavo kungosasa upenyu unoda kushanda ahasi makasa vataurire baba klasa kuti zvakaipa zviandarasa vamwe vachita ndina basa asi vachona ndavaisa dhaza kushanda kuripo tichisazvimapo vazvuna ndiri palo vachanodaira vachangonoti yelo udirirai unondiona ndinashingirirai mangwana ndenge ndinagamuchirai vachazviona kuti inanzirwai ndichishanda kudai ina mukoma pedzi vamwe vachati ndiri kuenda kumwedzi asi kupera kwemwedzi ndenge ndakuitika ndiri kutorima miti vamwe vachita chatsvambiti vamwe vachituyo muchiti asi ndovaudza kuti terera bhiti takarova zvimahovhorosi vamwe vakarova zvimagulovhosi mangwana tokwanisa tenga bhuruvhosi ozviona kuti ini ndopinda zvefosi asi vamwe vane mafoshoro unoona kuti upenyu mutoro ndopaninoti chitororo aiwasvikaivane sando vachazona ndavapa sando ndini uchawekwa pambo aiwa ini ndinenge rambo ndingesvika ukanoti pinjisi ini ndobva ndati anesi bonjisi oyoona asi maranjisi vamakusunganeti ipapo ndati vamwe vachisunganeti vamwe ndobva ndakanda maneti ndobva ndavashuna kuti streti ndovaudza kuti ayizdibeti iyi unenge wakakwira padhramu kana kunoshedza kamu mangoma asho idhamu wozviona kuti nenge shamu masidzi akadyarwa apa ona masidzi tatodyara vamwe vakuti tiri kurwara taita mari totanga kufara vozviona tavapusha mubhara tenitazotaura zvedu tangura television hadisi painting. Respect. Yo, my way.